tichi pane imwe yatoda kukubvunza zvangu yapera chakamira imbondipe mukana ndimboa zvangu namukoma wava musoro wangu mwari pamakauya baba makataura mabasa yese amakashanda kuti makatyaira motokari bhazi conductor mamuri conductor okay muri conductor makanoshanda kunovakwa handiti basa rese pane basa ramusina kutaura basa rechipurisa ndasunzwa basa iri muchiritaura nhasi mudare ya sebasa rechipurisa iri handingaritaure nenyaya ndasingati kuritaura nenyaya kuti ivoluntary risire kuti ndi full time job semamwe mabasa andakaita andakaita kudhara ndo andinotaura nenyaya kuti ndiri papayslip iri ndiri kubatsira community nekuchengetedzawo maproperties atinawo mucommunity medu pane zvandira kuti kubvunzei mutijekesere kana changamire vanoona zvatisingaona kuda mushure mekunge mauya kwandiri mataura nyaya yenyu kuti ndoda musikura ndokusangana naro pane vamwe vakazondibata kubva kunharaunda yenyu yamaishanda semupurisa iwo vanoti mimi pamazuva enyu muchiri kuzvinzwa muri mupurisa makanga musingabate vanhu zvakanaka pachikwata chenyu chamaifamba nacho ndoda kukupai mukana pazuva ranhasi kuti musunu kana muine zvamakaita kana muine vanhu vamakatadzira kana muine vanhu vamakagonera mutaure navo pazuva ranhasi zvazvinoita mukoma Robert uchishanda basa riya unoshanda neorder yevakuru aurambe chawatumwa nemukuru kunzi enda noita basa riya rakaoma unosvika pano pokuti unongowanze nemunobvisa vanhu ipapo unosvika mumwe achitaura ndine madigiri ndine chii ndiwani saka haungadzokere kwakuru chitoa ndatadza kubvisa vanhu vaye handi mazona nenyaya kuti vanenge vakuti ndakupa simba chinenge chaitika ini ndini chinouya kwandiri ende zvichiwa ndo zvaiitika mubasa iroro handi mazona takabatsira vanhu inini zvangu inini takati handi kuchitungwiza kwandirogara koma Robert ndingona kukwanisa kufamba area yangu yandaipolisa tinokuvara nokumwa madhiringi ipapo kuarea yacho yamaifamba nharaunda yamaishanda ndo vanhu vacho vakandibata vakati murume uyu akanga aine mweya wakaipa ari mupurisa ndosandati mukana mukoma Robert inini ndakashanda kuchipurisa ndiri attached kumabhasikoro kumabhasikoro ndaibatsira vakomana vakanga vabva kumoses deb wanditi as assistants wavo ndatisiri senior wedu ndiwo ndakatokwanisa kuzogara naye pasi ende zvechiwa munhu anga ane utsinye asi ndagara ndakamutaurira toona senior man vanhu vanoshandwa navo ndava nekuti inini ndandabva makasiyana siyana ndandashanda nevanhu makasiyana siyana handi mazona ndinova munhu ane chitsidzo mwoyo wangu inini kunyanya kumabhazi ndakaregererwa nevanhu ndarasa malageji ndakaregererwa nevanhu mazunga saka kuchipurisa ndakazoenda ndichindo kunobatsira ava ndava nekuti ava vanouya vane dzungu vachiti tadiplowa mwana kakabva kugoko mwe akabva kuchipinge sasiniya manedu anga akabva apa pinduraika inini ndakupindura avo vakati inini ndakanga ndisina utsinye ndaitoprotecta area yangu ndaito ndakatoti ruzhinji akamwe ndogara munyuzi dzinge dza4 ndaitotaura nasiniya mani handomuziva kana pachita kuti aregererwe oregererwa kana chita ndinotaura nasajeni ndaenda kuna sajeni ndomene ndiri kuti hango inini ndaita utsinye dandaita utsinye nhasi uno zvekuti ndinogara mueri yaimomo ngoma dai vanga musina kutaura handiti pamanga muchitaura nyaya dzidzi ndingadaenda zindianichazopinza nyaya nekuti kana nemaizondibvunza kuti makazvitaura nani handikuzvona vanoti ivo murume uyu handi munoziva kuti pane nzvimbo dzinotengeswa zvamamuchitaura idzi matakshop machi hanzi maiti kana makasvika ipapo makasiya maudza munhu kana kuti ibva ipapo maizobva maakutora chioko muhomwe munokuziva kuti panoitwa basa matorere chioko muhomwe nechisimba nechisimba hazvife zvakaitika mukoma Robert ndava kwakaenda mapurisa akawanda kumusha isusu kuorati chakazoita kuti tipiwe maawadzi nevakuru awadhi handimoziva kuti inotirwa nadispo handinoziva nekuti inotori kuiswa nadispo kubva kuvakuru macertificates iwayo kuratidza kuti mapurisa aya
anoziya basa ngoma Victor hamusi kupindura inini ndiri andikuda kupindura ivo vanhu vari kutaura izvi musandituke zvenyu kana kuti ndiri nhumwa ende vanhu ivavo ndakavambisa kuti hazvinetse chichemo chamataura ndichanovabata mugoma Victor ndoti ko imimi pamabasa ese amakanditaurira iri hamuna kuritaura pachikonzero ndosikandazotika pauriita pachikwata chenyu hati makanga makashanda kana muri vatatu paine mukadzi ayo vakadzi vakazoya mashure vakatanga chairo isu takatanga asi vakauya vakadzi asi vakadzi vakauya vakadzi vakazoya mashure takatira mashure vari kupi vamwe vacho vavo vamwe ndakatosiya aripo izvo zvaripo pazengezi ko mumwe wacho akaenda kwamutare handiti mumwe wacho akazoenda akazochinja achapfeka uniform ako hembe ndakafamba nevasikana vakawanda wezi ndakanga ndakutodzidzisa basa ndairinzwisisa basa racho saka pahutsinye kawo vanhu inini ndakanga ndichifamba nevanhu vakanga vakamaka ende vakomana vandapiwa kufamba navo vamwe vacho vakazita allegation yandakatora inini ndakaisovha yakaita kuti officer in charge vatati naye akaseka ationa kunzi vakomana ndakanzwa nyaya yenyu yamakaita inini handina kuda kuzvibvisa mavari nenyaya kuti ndaivatora sevanin'ina vongu vavari masenior asi vanga vari vana kwandiri ndaivaprotector nyayayo nhasi vamwe vatova nenyembe ini ndindakazotukwa meri yekunzi iwewe havasi kuziva kuti inini ndakanga ndisiva echimetro chayo yaifonera inini ichifunza kuti inini ndindakomita crime iyoyo tichipedza nyaya yamukoma Victor yes inimiwo muri mupurisa hamuna kumbotora chioko mumwe ipapo mupurisa wese hakuna mupurisa anonzi ndati inini zvinhu zvazvo zvine urongwa zvakafanana nekufamba kwemajuru ndiri kupindura ipapo majuru anofamba karumana saka handingati inini ndotora ko ndaishanda ndege nhasi wakaenda pakamba kana makotsi chaimwe makotsi chaimo ini chai ndine nyaya yangu chai yakashaya basa pakoti ine asi ndine umbowo vanhu vakapa mutakishop mangu hatimbazvionakabiwa ndakatora zvinhu zvombo zvokuda haripo sakatika pakoti handimazvona saka nyaya yakadare inini pandinotondigumbura hangu saka muri kuti hamuna kutora choko mumwe hamuna kumbotora choko mumwe pamakore kana matanhatu amakanga muri mupurisa choko mumwe achitoreke ndosandatika pese panoitwa corruption pane zimai rinokomba kudya hatina ngotakadya kudya takadya asi kazimai nenge rapaauthority ka ani mapona zimai ndoropachi inopa mvumo zika inga makudo chayakaka randomira kuti vakuru vaite sei imozopiwa kozi inini hangu kunhu kwandakaenda kunobatsira ndichisiya basa rangu rechikondakta kubatsira community ndinovimba kuti ndakazoona kuti basa iro ndinorigona svika ndazopiwawo masertificate nevakurunza asi iwewe basa unorigona zvokuti kushaya yangu mari yekuti ndiendere mberi ndiite makosi ekuti bhozi chakanakira kumabasa nyangu ukaenda une kosi unokwanisa zvakanaka ini ndazadzikisa zvandatumwa aiwa izvozvo ndo kuti ndikubvunzire dai kwaito munosangana futi nevanhu vandakashanda navo kwatenda vandakashanda navo construction movasanganisa muziva kuti munhu anonzi Victor munhu akadii munhu anogona kubhabhatisa anogona kuzvarwa pacho vasingazivawo ndakatori mumwe dandirimwe dati mukoma Victor hama dzangu hongu ndakanga ndiri mupurisa basa rediri munoriziva hazvisi zvinyowani hongu pamwe ndaigona kuzopfuuridza pamwe ndaitumwa nevakuru asi ndiregerere iwe handiti mazua ndokunge maita shona hombe yandataura ndeyekuti kana pano pese panoitwa zimai saka zimai ka ndonoti vana vangu yamudye kana huku chainodedza vana yekuti yamudye mbudzi yobva yadya yakasungiriwa
ende avana kuti kana matauro avakandiita inini vaitoseka semasekera ndokuita kuti mukoma Victor mamcherere ataura mabasa esa kosi asinotaura chipurisa ndikati akapinda mupurisa zvanzi akapinda ari kuNeighbourhood ndikati ana kutaura zvakanzi mukoma vakambonetsa ndokuti akakunditsanangurira handiti ndinozazvinoitika handidora kuzokuratidzai nhamba yevanhu vacho munogona kuzoona kuti nhamba ndeyaniki ndaingokuratidzai maminetsi Ngoma Robert atakataurirana Ngoma Robert kanitaure nchiti iyo chibasa icho chichi aiwa kana maallegations chaivo vakatombotry vanhu ivava kusvika kuva mashefu chakanakira mashefu edu vanhu vakuru asi mati ndodzinde vanhu vedu mashefu anoziva kusefa nyaya tine maallegations akaitwa nevanhu ivava kuzotaura kuti kunyara kumwe wacho zvakabhainda handi mazona vakatendesa kumushasi zvakashaka ende chakanakira chipurisa anomakoyo ndiye anodiwa nemashefu wakafarirwa nevanhu haudiwe hauna kuchena usafarirwa nevanhu boza ugona kuzoita asi alright taupedza nyaya imimi pabasa renyu pamakashanda makachena inini ndakachena unabvunzira watora aiwa zvekutora hazvo handina hangu chakachena ndechekuti handina munhu wekuti nhasi uno kana ari kuchikuruba anodzoka achichema nezita rangu ipapo ndingatunga ndati operation kana matumwa nevakurunzi endai munodai haurambe ndanekuti unonge watumwa saka unoita zvawatumwa mapindura tinotenda nguva unoita zvaunonge watumwa